Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Killer T onyombana na Platinum Prince. Killer T akanyora kuti iye 20 years zvangu ndiri upcoming kusvika blogger condenser yamera. Ari kunyomba Platinum Prince because Platinum Prince nomuziva mese anongoswera achita upcoming artist apa iye atopera and ane 20 years chichi. Saka Platinum Prince zvamurwadza akabva apindawo nemoyo achipindura Killer T akanyora kuti saka uri kupopotei inga iwewe okungoratidzawo masigns and symptoms ekupera one. Hanti wakutoimba masong evanhu. Isu vamwe tanga takashifta focus chete plus tine peace. Ko iwe kumba hakurarike zvekumhanya nepawakatsika hazvizode kupera iwe wakabata. Tumakule twenyu twetusenzi tuya. Pane andatuka here kana ndatuka nditi sorry. Platinum Prince abva pinda nemoyo wese akadedzera kuti iwe wakaromba iwe wakabata. Asi vazukuru vambuya naye handavazotaurawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti who is Platinum Prince isi hatichamuzive isi. Mumwe munhu akati panotungana dzemudanga 1 ma1 anenge atanga. Mumwe munhu akati manje Platinum Prince anokupetanidza okusurira panyaya dzemadhisi kudai apinda mudeep freezer hake Killer T. Mumwe munhu akati yekuromba inogona kunge iri chokwadi. Platinum Prince anenge ari kutaura chokwadi. Mumwe munhu akati chingomamisanai zvipere izvi. Mumwe munhu akati varume vane drama drama risiyirei ana maititi nana Tatelicious. Mumwe munhu akati kupera hake mukomana apera yangova mani zvekuromba. Hatizozive asi kupera apera kunge mapombi. Ndozvataurwa nemumwe munhu adedzera kuti apera kunge mapombi. You will never know. Mumwe munhu akadedzera kuti pamwe naye arimo mune zvegold Killer T anoziva ndiani. Mumwe munhu akaseka akati kikiki ndiani ati akaromba. Mumwe munhu akati hondo dzevanhu vakapera dzobhohwa takuda Holy 10 versus JP apa. Mumwe munhu akati masigns ayo vari kumawana kupi ivo Platinum Prince kana achiti pane masigns ndapo masigns ari kureva. Mumwe munhu akati kuti zvipere Killer T ngaangotora picture ari padheni pake mubedroom manheru. Mumwe munhu akati Platinum Prince zvawakapera usati watanga ingwawani. Aripo here munhu ari kumbotaura dzikama. Mumwe munhu akati stupidity at large. Mumwe munhu akauya akati uyu akutaura kupera kwevamwe akambotanga here handimuzive ini. Mumwe munhu akati Killer T inini hangu personally handimuchenese jealous down. Inini hangu ndikungoda kuziva kuti Killer T akumboita mari nei chaizvo. I can't judge pamwe ari mumafia regold amheno. Kana asina zvikwambo ane zvidhoma chete. Iwewe hako Platinum Prince nyarara wakapera jealous down and hauna kumbobvira wapisa hako zvekudaro. Ini handichatombokuzive. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati ndiani asingarare kumba nhai tambai mushe. Mumwe munhu akati who is Platinum Prince. Mumwe munhu akati Platinum Prince vapinda deep wena. Mumwe munhu akati kuromba havasi kuramba ufunge ari kubvuma. Mumwe munhu akati Platinum Prince ndiani chimbotiudzai isi takamugumisira kudhara. Mumwe munhu akati only failure will say munhu akaromba. Anyway I'm not taking sides. Mumwe munhu akati hezvo hanzi hezvo ko idzi dzakatijamba sei. Vari kureva Platinum Prince kuti sezvo anga tisingamuzive. Mumwe munhu akati mukusaiza 20 ye upcoming imi. Mumwe munhu akati Platinum Prince really need to chill. Hatina kana basa naye
mumwe munhu akati it's going to be a long day and long weekend. Mumwe munhu akati uyu anonzi Platinum Prince anoshaya ngabatewo wake mushonga kuitira kuti amboita seambozikanwa because hatombozikanwe. So ndonyanga tauya nayo guys. Platinum Prince arwadziwa akapinda nemwoyo, of which killer tina yakadedzera kuti 20 years uchingoti upcoming artist zvakamurwadza Platinum Prince akapindirawo. So guys, I don't know kuti munoti kudi which one is which, because Platinum Prince apinda wakadedzera kuti wewe killer T wakaromba usikuvata kumba. Saka please comment down below mutiudze kuti killer T zviri kunzi haasi kuvata kumba aripo here anomboziva kuti chii chiri kumboitika. Thank you so much. Don't forget to subscribe.